Kweduno mabuja madokachere tauya nadzo nhau dzozuwa ranyasiro chinomwe mumwedzi uno waKubvumbi. Tiri kuverenga makore 10 kubvapo tasiwana Dayton Somanje. Mweya wacho urambe wakazorora murugare. Munhau dzanyasi manduwe ipapa panga pakanyangariwa nyasi kwaburika mapepa ari kuratidza pachena kutoti mari yakabhadhariwa nyaya dzosarudzo gore ra2023 yakaenda muhomwe dzaChivhayo Noabiache. Wanoringa nezvekutikaidziwa kwemari munyika yeSouth Africa waagotoita bau rokunyorera RBZ bazi raunoringa nezvekutikaidziwa kwemari kusvinu wachireketawo kutoti wakomana goringaiwo waro zviri kuitika. Mapeji gwaro racho anotosvika 20 chairo. Pakanyangara wari kuratanika pachena kuti kambani yoRainform pamari inosvika bhiriyoni ribodzi rayakabhadhariwa nehurumende yakapa Wikineri Chivhayo mamiriyoni anosvika 800 million pachirungu. Dzese idzi mari dzokuSouth Africa dziri kureketiwa nezvadzo. Ipapa zvatoita kutanikiwa pachena nokutoti wari kutoti ringai waro kuti matikaidziwa ari kuita mari aya akaita sei, nokuti ari kuita sokuti ndiyo nyaya yekuwachiwa kwemari, money laundering pachirungu. Rekai tigoona kuti wekwedu wachaita sei, asi kuziva kwedu aiwa paribe zvinoitika kaa nokutoti iwawa munondoziva kaa kuti iye yuyu Chivhayo yuyu anenge arimo akawaisa muhomwe wese zvawo. Haiwa paribe anosimudza musoro. Dzimwe mari dzagotekaidziwa dzichibva kubhangi ronyika chairo kuenda kukambani yoRainform. Dzimwe mari dzagotekaidziwa kubva kubazi zvokutekaidziwa kwemari munyika kuenda kuRainform. Mandiwe zvava zvatanda kubuda pachena kuti sei ana Chimombe wari mujere kureketa kuno nokutoti wakanga watanika pachena kuti maridzo dzaigopatsanuriwa dzichienda kupi nokupi. Wozeki watonyorehwa kubvunziwa kuti kohoko chii chakaitika, sei muribe kubhadhara mega nemari dzesarudzo. Wakabva waramba hawo kudaira paribe chawareketa kana kundobvuma kuti taona nyaya yaburika mumapepa nhau aiwaba paribe chakadando. Mandiwe kwendo uno rekai tione kuti panenge pachiita sei. Apawo nyasi uno chaiye Dhokasi Moyo agonzi naChivhayo tamupa imwe motika. Fortuna mandiwe yegore rino kwaita hatatomupa Fortuna yegore rino kuti akatukiwa nevanhu padande mutande. Pakanyangaritsa apa, asi munondoziva kaa kuti zvinoramba zvichiita kudande zvinotanga zvidande, asi paribe chisingaperi. Toramba tichiringa zvedu takaringa tichiisa maziso pano mari ipapo. Mamwe magwaro aburika atanikiwa pachena nevanhu ari kuburitsa pachena kutoti wamunangarwa wakomana wagototi pawabisa iye sanyatwe wachiisa matatu. Mandiwe wakabva wabisa wamwe wakatenderedza wari mumasoja imomo, wakabva watobisiwa chaipo kubisiwa wachichinjiwa wachikandiwa uko. Ndikati wakomana ukaona munhu akubisa vanhu vanoda kusvika 10 kanguva ibodzi, ari kuziva kuti achadiwaba, asi somunhu ari kuziva kuti iye akapindawo nokupu achabisiwawo nokupu, ari kufungidzira kuti ndokuti aihwande kuti ireke kugomubisa. Kuno akainonokera korogeti mazina atoti ndiwaraya mandiwe. Pachiribe chichachinja kubisiwa ndiko kuchaitika. Mirai henyu muone. Jani Fani Muswere agodokerera ipapa ari kuti ipapa apa wanhu wakaita sana Geza wari kuzviitisa nokuti wari kureketa kwaribe kudoka. Wari kufungidzira kuti isusu mudare paramende tichabvuma kuti tiite zvokubisa mutungamiri wenyika. Rekai tigoona kuti zvinenge zvakamira sei, nokuti Gezayu takatomirira kuona kuti ari kufungei, ari kurongei, ari kuda kudini. Tinenge tichikunyepai ipapo.
chinenge chikunyepai mhandiwe. Kwai mapurisa kutoti isusu takutoshinga ipapa kuti tiite zvokuisa zvinhu zvinobata vanhu vanenge vachityaira motika vakadhakiwa. Kwai kana munokorwa mudumbu, gorekai kutyaira mhandiwe nekuti pakanyangaridza. Tikuramba tichizvitenda, dai zvatoisiwa kuchimbidza chaiko chaiko kuti zviite zvakanaka. Tinenge tichiona kuti vachazviita sei iwo mapurisayo. Jacob Mafume Nyasi nawabiya chewa anosenza nawo kukanzuru wagomukira akienda kuMbare musika, kuMbare kumatererino ikoko nokumatapi kwese kwaiti kuenda komaira kuti chii chiri kuitika, toda kusongoredza kuti vanhu vari sei. Kuno wati taona tsikidzi dzakaita kunyangaritsa vanhu vari kuita kuchema nadzo, kunoti hatatoti kufiritiwe kuitira kuti tsikidzidzo dzipfe. Tikati kam kufirita ndo kusvinu, dai matoita manyanya kuzvichimbidza kuzviita, marika kugomita kuti vanhu vatandewa, bharashiwa kana kukuwadziwa nadzo tsikidzidzo. Tikai tigoona hedu kuti vanenge vachizodini pamberi pa, tinenge tichikunyepai. Chikoro chofundo yepamusoro chosorusi chiricho checheyo Seventh Day Adventist kwai papa chagototi taboya mvumo yekuti tichere tifukunure makuwa anosvika 14 arimo mupurazi medu atisiri kuziva kuti imbanani wakaikiwa ipapo. Tikati elcome. Tikai tigoona hedu kuti zvinenge zvitikaidziwa sei, tinenge tichikunyepai. Ivo vari kuti toda kuti tikone kuona ivhu rokuramba tichirima zvakanyanya. Kadzitape Blessed Muhlanga achirimo ipapa. Nyasi anga abenuka kuti aone kuti anopuwa chirebhero, anyimiwa bhero mhandiwe, zvakaita kuoma. Tsamba yachendo yatoita kuhwadza, ari kureketa kuti vakomana mujere musaite mukudherera. Zvatai kuringirai tichikunyepai paya kuti vakomana gwengwai tsitsi kana Jobhosi kara aburika mujere achiita asi kuti ari kufunga kuti vanhu mese mamutaya. Agotoburika achireketa Blessed View kuti aiwa mujere mukundihwadza ende ndikutofunga kuti peno ndiri kuvhiringai nokuti ndotifunga kuti munenge muri kuita zvisvinu kuti ndikone kuburika muno, asi ndikuziva hangu nyaya yacho kuti wakuru wenyikawo ndo wakaita kundisunga. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Kwainodare abenhuke zuva rechimairi kuti nyaya yacho itande pokare kumbwika mudaremo. Rekai tigoona kuti Tirevha Ncube achaita seiko, Savira wacho munangaro rwakandi mutungamiri wenyika. Ipapo rekai tigoona kuti vanenge vachidini, peno vachaita zvisvinu heno, ticharamba takaringa tichikunyepai. Nyasi nyika yamukirira kundoona vanhu vachena wabva kunyika yeAmerica vachinzi vanhuwo Starlink wauya kuita musangano nokambaniyo Aura. Paribanga achiziva kuti chii chaizvo chiri kuitika. Pokare Tatenda Mavetera anga aripo ipapo azouya akaitawo iwo musangano naiwo vanhu wabodziwo. Kwaiva kutoreketa kuti aiwa tikufara nokutekaedza basa kuri kuita iyo kambaniyo Aura mukutengesa Starlink. Rekai tigokunyepai kuti zviri zvimwe zvinenge zviitika kana paine zvimwe zvinenge zvazoburika. Murairidzi wemaWarriors ipapa aenda ari kuBritain, kwai ari kumaira achiringa kuona kuti vakomana varipo vanogona kutambira chikwata chonyika vanenge vari kutamba sei, pokare kuti vari kuda chere kuti vagotambirawo nyika. Rekai tione kuti zvinenge zvichienda nopapi, toramba tichiringa. Uku bhora rakatambiwa noZuroro PSL, Triangle noHighlanders Boso wakandogwedzana kabodzi pakanyangarapo. Kepe yaFaraji Rozani PF yakajiwa noNgezi Platinum notiiti kukabodzi. Vanhu kepe vakahwadziwa. Lloyd Chitembwe akazama kureketa nawo asi mandiwe dai paribe mapurisa ipapo kana kuchohwa chaiko. Toringa hedu zviri kuitika pasi rese. South Africa kwai yagoti iyo ida kuburitsa mari
yomarandi inoita mamiliyoni 500 kuti wanhu vari kuita tumatakashopu mhanduwe wakone kuita zvinhu wachipfumbura wachipuwa mari. Tikati kam rekai tigoringa peno kweduno wachakopawo dhoiri racho. Uku wakomanawo mahawks wagotiwo tabata zvinodhaka zvanga zvitogadzirwa pazvinogadzirwapo paripo mari inoita mamiliyoni 20 chaiwo mari yemuSouth Africa kuStanderton. Mhanduwe pakaoma kwasungiwa vanhu vanomwe kuchinzi kwasungiwa nomubodzi nowatanhatu kuMozambique. Rekai tigoringa kuti zvinenge zviina nopapi. KuZambia ipapa kuna MP apuwa gore ribodzi rokugara mujere achisenza zvakanyangaritsa kuZambia kuku. Iko kamutemo kokunzi kutuka mutungamiri wenyika kana wakuru wenyika kaka kasvinubaka. Dai wari vamwe wachinja maitiro chaiwo nokutoti kasvinubaka kanodiwa baikaka. DRC kuKinshasa kwaita kuvhiringidziwa ipapa nomafashamo omvura chaiwo kwatopfa vanosvika 33 zvokutoti vanhu vari kuziva kuti vachaita sei pamberipa. Mhanduwe pakanyangaritsapo. Ipapa Mali, Niger neBurkina Faso dzagotidzwa Algeria yaida kutijairira. Isusu takaendesa kandege kedu karibe munhu komakombiyuta kaye kadrone pachirungu tikaka kakapfura kakabva kagwa. Kuno isusu tichazvidaba izvozvo. Rekai tirodedzawo vanotimirira nyika dzedu dzino dziri nhatu wese wauye kunyika wabenhuke tiwanyepe kuti tozodii pamberipa. Ubva watoona kuti pakatoira kunyangariwa chaiko. Mapfutawo dzimotika pasi rese adzikira mutengo kusvika kumadhora 60 chaiwo nokudzika. Tikuramba chizvitenda zvino dai zvaenderera mberi. Uku America wakomana vari kuita kuchema, vari kuita kurwadziwa, vari kuita kusaya zvekuita ipapa nokutotika nyasi panga pakatsvukapo kare pamukoto wavo vanotengesa nawo zvikamuuya. Rekai tione kuti vanozviita sei, vanozvipedza sei izvozvi. Ticharamba zvedu takaringa asi haiwa Trump achavagadzika pasi kuwaita kuwagwadamisa chaiko zvezvino. Rekai tigumire pano mabuja. Ndini wenyu Mhanduwe Onhau.